vazukuru, handisi kuziva kuti network yanga aita sei, saka ndakutoti titangidze. Asi zvandandambotaura hangu kumashure pekutanga paya kuti mozoti ana mama kana daddy kana ndi uncle varipo, kuti uncle mugozotitsvagirawo ngano yaSimbimbindo kana kuti song yaSimbimbindo, handiti? Itoriwo ngano futi, ende ngano inotidzidzisa, handiti kavazukuru? Right. Ndizive kana muri kundinzwa. Kana muri kundinzwa, moti muri kundinzwa. I hope muri kundinzwa. Right, ngano yatinaye nhasi, ndati ngano yatiri kutaura nhasi ndevamwe amai. Makare kare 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 kare, paiva nevamwe amai. Amai ava vakanga vasina chii? Vakanga vasina mwana, asi mwana wakanga vainaye akanga ari wenyoka. Zvino nyoka iyi yaiita basa rekuti inenge ichiruka mabeads, chuma. Kudhara vaiti tichuma, kune zvemaakuti mabeads, hameno zvamaakuita izvi. Saka yaiita basa rekuru, inenge ichiruka chuma, then amai vachizotora chuma chiya vachizoita sei? Vachizonotengesa kana kuchinjanisawo nechibage nenzungu nenyimo. Kudhara kwairimwa ka, kwairimwa vazukuru, kwairimwa. Vanhu vaidya nyimo vachibikira mutakura, vachidii, vachidii. Zvino mai ava vaizotiwo ivo vozotora chuma chiya, vachinoita sei? Vachinochinjanisa, vachitengesawo zvavanenge vachitengesa. Zvino rimwe zuva amai ava vakazoti, ha, mwana wavo vafunga kumutsvagira chii? Mudzimai. Mwana uyu ainzi Karingeringe, handiti? Right. Asi vafunga kumutsvagira mudzimai, vakabva vaenda muraini zvezvo zvekuti munenge muri muchigara pasame area. Saka kudhara ka, waiti kana zvikanzi mai Shalom, ndoda kuti Shalom wenyu aroorwe nemwana wangu, kutaura zvesingatyisi, kunyange Shalom asingatozive kuti Stephen wacho akaita sei, vanhu vekudhara vaingoita sei? Vaingobvuma. Kanawo Stephen akanzi, ah, Stephen, kuna Shalom ariko ari kuda kukuroora, vabereki vairoorerana. So zvakaitika ndezvekudai: amai vakaringe vaya vakabva vaendawo muraini, bvaonawo mai vakawanawo. Zvikanzi, ah, amai, mwana wangu akanakisa zvikuru, akanaka, iri mhenya yomwana, vazukuru. Zvino zvakanga iri mhenya kudai, amai ava vakabva vati, no, mimichi amai, ndokumbirawo mwana wenyu. Mwana wenyu ndoda kuti aroorwe nechi? Nemwana wangu. Asi mwana wangu akaenda kumarimuka kunoita sei? Kunoshanda, achazodzoka apo. So kwainzi kumarimuka, it's like akaenda kutown. Kana tiri kuZimbabwe, toti pamwe ndiri kugara kuMasvingo kana kuti kuGokwe, toti mwana akaenda kuHarare, handiti? Ndo zvazvikafanana nepapo. Saka ainzi akaenda kupi? Kumarimuka kunoshanda, achadzoka. So aiwa, musikana aiwa akabva ada hake murume wake, kunyange akanga asingamuzive, aiziva mai. Aiwa, vakabva vatakurana zvavo nemuroora wamai anga ato daughter in law ka. Vatotakurana nadaughter in law wavo avo, vatoenda kumba kwanakaringe kuya. So vaenda kwanakaringe kuya, amai ava vakaringa ava vaive nenziyo yavo vaiimba. Saka pavaimba nziyo yavo iyi, vanenge vachikuya mamera. Mamera avaikuya, vaikuya mamera ekukuya, kukuya mamera kuti vaizobikira kuzopa ngikini karingeringo ari pai? Ari muhari. Zvino vadaro, vaiva nenziyo yavo yavaiimba. Nziyo yavainzi, "Karingeringe urimo here? Karingeringe mai, karingeringe mai." So aizodaira ndi ndi ndikaringeringe anenge akuti, "Mai karingeringe mai, ndirimo mai, mai karingeringe mai, ndikutunga chuma mai karingeringe mai." So mama pavanenge vachimba, mai pavanenge vachimba, vanenge vachikuya karinge apa. Apa ndiri kuedza kuda kukuradzai maitiro avaita. Vaikuya, handiti? Ndo pari kuya paguya apa. "Karingeringe urimo here? Karingeringe mai, karingeringe mai, ndirimo mai, mai karingeringe mai, ndikutunga chuma mai karingeringe mai." Ha, amai aya kana vaimba kudaro, vaibva vaenda unopa mwana wavo chikafu, vaenda vanopa mwana wavo zvavanomupa zviya zvavanenge vamugadzirira, handiti? Ha, vagadzirira, vagadzirira mwana wavo uya chikafu. Zvino rimwe zuva manje, uyu musikana uyu ainzwa mai vachiimba. So paainzwa mai vachiimba, angoti zvezvekuti unenge wakunakidzwa. Zvakafanana kuti mama wakatanga kuimba song yekuchechi, handiti? Unopedzisira wakutojairirawo kasong kani kaamai kaya. Zvino ndo zvazvakuitawo chi musikana. Zvino mai rimwe zuva akabva vati kwaive nenhimbe. So nhimbe is like kunogona kunzi kune kwai kune munhu anogona kuti inini no ndida kupurirwa chibage kana ndoda kukoerwa chibage changu. Zvino rimwe zuva mai varida kuenda kunhime uko, saka aizobika doro rekuti vanhu kana vashanda vozomwa doro vozodidi, handiti vari ikoko kunhimbe uko. Zvino mai ndoko vakabva vati vaende, nekuti kudhara ka kwaitoti ukanzi kwamai Sirivhiya kune nhimbe, munhu wese aiita sei? Aienda, nekuti mangwana nhimbe yaizodzoka kwani kwako, unozodawo chii vanhu, handiti? So apa pakanzi kune nhimbe uku, aw, amai vakaringe ringe, ndobva vaendawo kunhimbe. Vari kunochanda, vari kupura chibage, vari kupura chibage, vari kupura chibage. Ha, zvino vasati vaenda vakasiyaudza kuti, "Muroora, muroora, usare chikuya mamera. Kana wakuya mamera, usazopoimba kambo kaya kandinoimba," nekuti vaitoziva kuti zvinogona kuitika. Asi mai vakabva vaudza muroora kuti, "Muroora, usazoimba kambo kaya. Ndapota, ndapota zvangu, please, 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 usazoimba kambo kaya." Muroora akaita sei? Akati, "Ha, zvakanaka imai." Mai avo its vananga kupi zvavo? Kunonzi kuchi kunhimbe kuya. Vari kunhimbe, vari kutotaurawo nevamwe, vari kudii, vari kushanda, vari kupura, vari kupura, vari kupura, handiti? Zvino musikana akasara chi kumba. Ha, yasvika nguva yekukuya mamera. Zvino musikana kaunoziva anakidzwa aa kukuya kwainakidza kudhara, kwainakidza vazukuru, kunakidza zvisingaiti. Zvino musikana akatanga kukuya mamera, kukuya mamera. Zvino chimbo chakabva changouya mumusoro, chauya mumusoro, ndobva angotanga kuti, "Karingeringe urimo here? Karingeringe mai kari." So karingeringe akabva atanga kudaira, because aiziva kuti kamba akaimbwa nani? Namai vake bedzi, namai vake bedzi ndovaimba. Ende mai kana vaimba kamba aka, vapedza kukuya, vaizomupa something, anditi? Saka karingeringe akabva katanga kudera, "Ndirimo mai, mai karingeringe, mai ndikutunga chuma, mai karingeringe mai." So pekutanga apa musikana, ai, muroora uyu ari kuimba, ari kuimba, "Karingeringe urimo here? Karingeringe." Ndobva paita izwi raitodaira, ari kunzwa izwi, asi izwi raiderera nechekuhozi iya. Kudhara vanhu vaisa maguya avo kuseri kwedhoo, handiti? So kuseri kwedhoo kuyakuyaka ndokwaimba, "Karingeringe urimo here? Karingeringe mai, karingeringe mai, ndirimo mai, mai karingeringe, mai ndikutunga chuma, mai karingeringe mai." Ha, musikana ari kunzwa voice riya riri kudaira, "Mai karinge." Iye ari kuramba achingoimba. Zvino nyoka iye manje izoti, "Ndikaimba mai vaindipa something, mai vaindipa something kana ndaita sei, kana vangoimba, vangoimba kamba aka." Zvino musikana akaramba achiimba. Nyoka iyi yakabva yatanga kufuta vazukuru iri pai? Yaive muhari, ichifuta vazukuru, ichifuta iri pai? Iri muhari muya, handiti? Yadaro manje, right, musikana ndopakati, "Ha, rega ndiende kunoninge, ndisiye zvandiri kuita, ndiende ndinonzwa kuti chii chiri kuitika." Ndopakati fambe, fambe, fambe. Ah, anzwa izwi riri kubuda nekuhozi. So paakasvika kuti aende kuhozi kuye, akasvika akangoti vhurei door, ndokuona nyoka iyi yange yapfuta, yakabva yatsemura hari nepakati kuti bum, nyoka yachibva yabuda. Zvino musikana uyayo manje paakangoona kuti izvi, akabva kuti tsuk, ndibereki, akananga kupi? Kunhimbe kwakuina mai. Nyoka iyi yaingodera, "Ndirimo mai, mai karingeringe, mai ndikutunga chuma, mai karingeringe, mai ndirimo mai ma." Musikana ari pamberi, nyoka iri mumashure, iri kuteera, iri kuteera. Zvino musikana ya paakasvika kunhimbe, angosvika asi kungozvikandira mukati mune vanhu muye. Vanhu pavakaona kuti, "Ha, chii?" Ndokuona kuti, oh, kuri kuuya rinozi mukweshwa renyoka riri kuuya. Vanhu ndopavakatora matemo nemabhemba anga ainawo ayaya, vanga vangambotemesa chibage kuti vazomura, ndokutema tema nyoka iye. Vakabva vabata mai vayaya futi, ndobva vatemwa, temwa, temwa, temwa pamwe chete nenyoka yavo iye, ndobva vapiswa. So ndo pakaperera chii? Ndo pakaperera sarungano, handiti? Right, iko zvinezvi takuenda pane chipiri. Tikaenda pane chipiri tichizonopedza, right? Ndodaira kuti muri kunyatsondidzwa, handitika? Right, yechipiri. Paivapo makare kuri kare kare, kwakaita nzara. Munoziva inonzi nzara iya, vazukuru? Inonzi nzara yekuti uswa hwakaoma. Miti ikaoma zvese, everything was, ha, zvazvakaoma, vazukuru, zvazvakaoma. Iri gore renzara, right? Saka pava nevamwe baba nemhuri yavo. Vanga vaine vana vavo vangani? Vatatu. Baba naamai nevana vavo vangani? Three. Zvinoona kuti nzara yavo, munoziva kudhara vai vanhu vekudhara vairima chikafu chavo, vombochengeta, vodidi. Saka pavakachengeta chikafu chaiyo, chakusvika pakunopera apa, nzara yaruma, uswa hwaoma, hazvichaite mushe mushe. Zvino baba vakabva vati, "Ha, mudzimai wangu, ndafunga kuti regai ndimbofamba ndinoshava, tinoona kuti pamwe tingawane zvimwe zvingaite sei, zvingatibatsire." Mama, tosara tuupfu tushoma shoma tekuti vagokurunga kurunga chi tuporiji. Zvino zvaita sekudaro, vati, "Ah," zvikanzi naamai, naamai, "Ii, zvakanaka ibaba, tongonamata kuti Mwari dai vaite sei, vakuwanise chikafu chekuti tigoita sei, tigodya pano nevana." Sezvineiwo baba vakafamba, avakafamba, vakabva zuva richiri raka kuseniseni. Vabva kuseni kuya avo baba vafamba, vafamba, ha, kuma kudzafamba 12, ha, 3, ha, kuma 4, baba ya ndo pavakazoona mumwe muzhanje. Vaona muzhanje wavo uyu wanga wakabereka. Muzhanje iwoyo, vazukuru, wakabereka mazizhanje ano. Zvino baba vakabva vati vasvika pasi pemuti vaya, vakati, "Ha," semunhu akanga nenzara ka, tore majanje, kudya, kudya, kudya. Akanga akadonha pasi. Vanyatsoona kuti ya, zvino vaita sei, vaguta. Zvino baba vaya vaona kuti ivo vaguta manje, vaona mazhanje, ah, anga achisvikira ese aita sei, apera. Vakati are vakambozorora, vakati, "Regai ndimbozorora time time, ndozotsvaga mamwe ekuti ndiite sei, ndichiwana kudya, ndoenda chi ndina kumba." Zvino baba vaya vakabva vaita undyire, handiti? Vaona kuti mazhanje anga ari muzasi aya vapedza. So zvavakazoita baba ava manje, vaive nekambo kavo, vane kambo kavo kavakazoimba kuti mamwe mazhanje aite sei, adonhe, handiti? Saka baba vaimba vachiti, "Muzhanje wangu kuno kuno, nyange zvikaita sei, kuno kuno, handidye nepwere." So mazhanje aibva aita sei, aibva adonha. So bva vadonhedza mazhanje aya, baba vayo ndobva aita sei, ndobva vadya mazhanje aya kuti vachitakurirei mhuri. Vagutisa, vachakwanisa kutakurira mhuri, plus ivo vanga vasasodechi kutoti vana vaite sei, vazviziva kutoti ratiwo bhesi rangu. Zvino baba bva vadzokera kumba. Bva vasvika kumba, zvikanzi, "Ah, amai, ee, ndafamba, ndafamba, ndashaya chikafu, chitondikurungirawo chi tuporiji." Zvino mai bva vatoti, "Ah, papa nechi poriji ranga ratosiyiwa nechi ranga rasarawo rishoma iri." So ndobva vapawo baba tushoma twani turipo tuya. Ndobva vaita sei, zvikanzi, "Woichidya iwo." Ndobva vadya, ndobva varara. Mangwana futi zvikanzi nababa, "Ah, ndichambodzokera futi," sekuti ndibaba kava, mhuri yese inenge yakatotarisa kuti baba vachaita sei. Aiwa, vana vakatonamatawo kuti, "Baba mufamba mushe, baba mufamba mushe." Paya baba vakabva vaita sei, vakabva vati, "Ndakuenda." Baba vabva vaenda, bva vasvika pamujanja wauya. Ndobva vasvika, vaitanga kuimba, "Muzhanje wangu kuno kuno, nyange zvikaita sei, kuno kuno, handidye nepwere." Mazhanje obva aita sei, obva adonha. Wobva vatora mazhanje avo aya, wobva vatanga kudya. Zvino vaiti vakadya, wobva vamborara zvavo, vozomuka, voita sei, vamuka votozunza mamwe kuti vazofamba vachidya futi, wobva waenda. Ndo yakanga yatsika. Baba vakatora mazuva vachiita zvakadai. Zvino mai, upfu uya uya wakanga wasvika pakuti wasara hwezuva rimwe chete. Tushoma twavano tasara, asi pakazonge pasara tushoma nene twekuti unozoona kuti twatushoma. Amai vakati, "Ndoita sei?" Baba vaingoita tsika yavo, voenda kumuzhanje wavo, vachinodidi, vachidya mazhanje, vachidzoka kuti hapana chandawana. Endewo mai pekutanga vaiva believer, vaitenderana navo nekuda kuti zvaitika ndezvekuti pavaitenderana navo nekuda kuti vaiziva kuti, ha, zveshuwa uswa hwakaoma, miti yakaoma, chichi. Saka vaitobvumiranawo nazvo kuti, ha, zveshuwa ka, zvingangodaro chii, baba vasina chavawana? Asi baba vaitoenda kumuzhanje. Vachisvika kumuzhanje kuya, voimba, vodonhedza mazhanje, vodya. Zvino rimwe zuva mai vakabva vati, "Ha, vanangu ka, toda kuti titere baba wenyu, tione kuti vanoita sei." Zvino mai vakabva vati, baba pavakaenda, vaenda baba vaya, vafamba, vasvika, vaimba, "Muzhanje wangu kuno kuno, nyange zvikaita sei, kuno kuno, handidyi nepwere," handiti? Saka vasvika pamuzhanje paya, amai nevana vakawanda kuseri kwechikomo, kwechuru chakanga chiri pasaidhi pechi pemuzhanje paya. Vari kuona, vari kuteerera zvikimbwa nababa. Aiwa, baba vadya mazhanje zvavo, vadya mazhanje avo. Baba vabva vatomborara. Baba vaya aiwa vozomuka, vozotorai kuti vadya, vachiita sei, vachifamba kuti vawane kusvika kupi? Kumba. Saka mai pavakangoona kuti ndo zviri kuitika, vanzwa chimbo chachimba baba, mai nevana havana kutaura nababa, havana kuita kana any action yekuti baba vazive kuti chii. Vambosvika ipapa. Zvino vana vaya vakabva, vana naamai vakabva vati its vadzokera zvavo kumba. Baba bva vauya semazuva ese, vakati, "A ah, mukadzi wangu, mudzimai, ndashayiwa, ndambozama, ndadii, ndadii, ndadii." Zvino paya vadaro kuti, "Mudzimai wangu, ndashaya, ndazodii, ndazodii," paya zvikanzi, "A naamai, a alright, zvino pano pamba pasina chikafu. Aiwa, asi mungopedzisawo zvatadya nhasi izvi." Zvino mai vakabva vamukira kuseni, nekuti baba vakaguta ka, vanga vakunonoka, vabva vanonokawo kumuka. Amai vakabva vamuka kuseni nevana vavo avo kumuzhanje. Ava vakasvika vakaimba, "Muzhanje wangu kuno kuno, nyange zvikaita sei, kuno kuno, handidyi nepwere, handidi." So mazhanje akadonha, mazhanje akadonha, mazhanje akadonha. Apa mai vanga vatsvaga masaga avo nevana vavo, vagotora mazhanje aya, vagoisa musaga, vagodii, vagodii. Right, vadaro vatora mazhanje avo, vaisa mumasaga mavo, vaita se muzhanje wakasvika pakupera kudonha mazhanje ese kuti tsvai. Zvino paya paya manje vana vabva vatora masaga, vabva vasimudza, bva vanoisa paside. Vaisa paside, ndopavakafunga zano. Zvikanzi, "A ah, baba, vatida kuvadzidzisa lesson." Vaida kupiwa chidzidzo. Ah, vana vabva vatora matombo, ah, ndokukwira muti. Vana vatatu vakwira muti, kwakusungirira sungirira matombo muti. Vazukuru kwakusungirira sungirira matombo. Zvino baba vai vanhu vava vasungirira sungirira matombo mumuti, vana vakabva vaita sei? Naamai vabva vatakura mazhanje, vabva vanoviga kumwe kunhu. Zvino baba vo pavari kuzomuka kuti regai ndichiende kupi? Kumuzhanje wangu, ndokusvika pamuzhanje vaya, ana amai vangu, mai nevana vavo vangu vatotakura mazhanje avo, vaita sei? Vaenda. Vaenda kudaro, vasvika kumba, baba vo vapesana murodhi. Ava vauya neimwe rodhi, ava vaenda neimwe rodhi, asi baba vari kuenda kupi? Dzese dzaibva kumuzhanje. Baba vaenda kumuzhanje, mai vachienda kupiwo? Kumba. Vasvika kumba kuya, vazukuru, ha, ndopakabva vasvika kumba, bva vazvigarira, bva nemazhanje avo vachiri vakaviga kudaro. Mamwe aiwa, asi vanga vatombodyawo, vatonetawo zvaitwa nani? Nababa. Zvino baba vaya vasvika kumuzhanje, havana kana kutarisa muti. Vaingoziva kuti muzhanje ndewangu ndega, hapana kana anoita sei anozviziva, ndewavo vega, hapana kana anozviziva. Zvino zvavakabva vaita, vabva vasvika paya, bva vatanga kuimba, "Muzhanje wangu kuno kuno, nyange zvikaita sei, kuno kuno, handidye nepwere." Guess what, vazukuru, zvakabva zvaitika ipapo? Pakabva donha dombo one, rabva rasvika muromo. Ndobva rimwe bva rabva rasvika rova bvudzi. Ndobva rimwe rabva rasvika rova musana. Ndobva rimwe rabva rasvika rova gumbo, handiti? Matombo achingodonha, akatanga kudonha, baba ndopa vakatanga kuti vatize, vachiita sei, vachibva pane muzhanje uya. Vakabva vasvika vakutiza pamuzhanje uya, ndokuzoti vamira paside, ndokuona kuti, ah, muzhanje wasungirirwa matombo. Sezvineiwo vakabva vadzokera kumba, baba vazvimba muromo, miri wese wadzvimba, vakuwadza nematombo aya, adii, adididi. Vasvika kumba kuya, mai vakubvunza kuti, "Ko baba, ko indava chii?" Zvikanzi, "Ah, ndadonha munzira umu." Mai nevana vakabva vatanga zvavo kuseka, vatanga zvavo kuseka. Zvikanzi, "Ah baba, asi muzhanje wabereka matombo." Saka ndo pakaperera saringano. Baba vakabva vadzidziswa, vakapiwa chidzidzo kuti kana chaunenge wawana, idyawo nemhuri yako. Saka baba vakanga vachikuvara, vakanga vakuzvigezesa vega, vachizvitova vega maronda avo, mai nevana vachidya zvavo mazhanje, nzara ichitopera. So ndo pakaperera tsarukado, vazukuru. Ndongano dzangu dzandaiya nadzo nhasi mbiri, todaira kuti dzakunakidzai. Ende uyezve ticharamba tichitaura dzimwe ngano, dzimwe dzinonakidza. So imi morera zvakanaka, vari kuswera moswerawo zvakanaka. Gogo vanokudai. Ndo paperera zuva redu ranhasi. Zvasi zvatichaita, vazukuru, ndichazoita kuti titi kune, ndoziva kuti vazukuru mune nyaya dzamunoda kundiudzawo, handiti? Ndichazoita kuti titi vazukuru vanenge vachida kufona vombondiudzawo mastories avo, is either nechirungu, is either neShona. Ini ndoda kuti mutaure nechirungu because gogoka havaziviwo chirungu, vanenge vada kutodzidzawo chirungu. So tichaita zuva richangoita kuti nderemacalls kune vanenge vachida kungofona, vachifona tichitaura, tichitaura, vachindiudzawo ngano dzavo, vachindiudzawo mastories avo avanoziva. I think ndo zvatichaita izvozvo, vazukuru. Ndichazokuudzai kuti tozviita rinhi, toita sei, handiti? Gogo vanokudai. So bye.